ndinombaiatenda nenyaya yekuti ndazorya ndikafuta pamurindiro zvokwati ndachibayiwa njara asi kuti hapana zvokuita zvatati tichiita nokuti tangoona kuti tikankarira zvokundorya kana kuti kuita sei zvatafambira zvinenge zvisati zvaita ndosaka tangozoshinga kuti ngatitange taita zvatafambira. Hey guys, so izvozvi tiri muno mumasvingo but vatiti uyei vatitsautsau wazoti vatiteva kuti chii imi ndivatete rimwe gore pakamboita mudhete online ndichakatsukira sandasvibaza ndikaita izvi ndiri Thailand nabuti vauyu tikaita mudhete wakanetsa pana pasine kudenga zvokutoti kana mudhete wakanetsa chii pana pasine kudenga ndokuva wati tangu wakaita asi handisangu kuti uripi yadimai wacho handina zvanzi ani yadimai guys mudhete wakabhadhara tazototitwa paye navatete vakatitenderedza nehama dzavatete tiri muno muguta remasvingo. Saka apa zvaitika zvekuti tauya kumogesta makuseni vataswera tiripo zuva rese vataswera tichasei tiripo zuva rese but ava pavazosvika 10 yavo ndofanangwa apa number 2 or 3 from last anditi kuti musevhe then excuse me Dr. vabva vati hazviite kuti vakusevhei nhasi because hamene zvavachitaura zvekushonga nezvezvemaziso here kuti zvanga zvatovhara vanhu vacho vavavhara so vabva vanyorwa manhamba nevamwe vangu varipo ndofunga kwada more attention saka tanzi by mangwanana 8 o'clock tofanange tasvika ipapo so tabva tagara pasi tikadecida kuti no isu tikabva kumogesta thats 33 kilometers from mogesta kudzoka patati mutown inomo then tozobva mutown kunobata panyika tozobva panyika kunobata kwadungu kunobata kwenyu kwamuchairo kozobata kwamanzvera saka zvinotimekera sense aitozosvika kuti kuma11 mangwana tovatazve chingodero so bva tatingiti mai pamwe taifanisa fioka takuisa kumarooms so tabhuka 2 rooms I think they were going for like $20 per room saka tabatsirwa kutsvaga maroom navatete ndovanatozva zvemasvingo then pano patiri mungoona tikuita sei tabva taakuzoita gochiko chedu tatingo chikafu chedu kwaokei but tazoratidzwa kuno kuti tinge tichasei chikwasakulowo sadza because tatasina mbolasi sadza zuva rese isu hatinazozva zvemumasvingo town plus also I think kumogesta kwachonika taswerera mabarwe chaiva ekugocha pekuti vanhu vanotenga sadza tapashayiwa saka ndo hatazoutonha kuma4 PM uyezve kana utoriko kwandi kuri vanhema vasikana kana ndakambogarira kana kurindira kaana asinazohwa ndanyatsorindira ndakunguruka panhu paya pamogestaka kusvika ndamirira kusvika ndagarazve kusvika ndavata ndingoripo dhai watozombodzingwa nzinga andovata kumota zvokwadi tikura nhema papakaipa kumogesta saka mangwana ndonatso kuti by 6:30 tofanange tapo tambata line kuitira tisazotisei tisazo mwana ndachikafu zvako futa manje Kenyas vanhu vese vakuzviziva zvekuti Kenyas angopuhwa futi kudai so unorova vari kutora chikafu saka I think njozvi zviripo panguva ino saka ngatimbonzwai musati kana totanga nemi tozoti vaenzi vedu vatitambira mukati mevhidhiyo nhasi vambotaura taurai tinzwi. Ini ndoda kungotenda mafambiro ataita haana kunyanya kushata ndatombofunga kuti vana vandasiya kumba uku ndovaita sei mapiri ari kunetsa mazuva ano saka ndikati Mwari imi ndimi munochengeta nana chendokwanisa kuita pakati pezvinhu zvatasiya kumba uku chero vana vacho ndimunodi munochengeta saka ndaona kuti sisi vanogona kuita zvinhu zvokuti tibatane tichirega kufunga zvekumba tipedze basa rekugadzisa mwana uyu
saka ndatenda zvavandiudza ngativata kuno tikutsvagire pokuvata saka singe zvino tiri pakati pokutodya chikafu chatatopuwa chemanheri icho chichi hamene kuti takutokonewa asi kuti tinotenda zvinhu zvamunoita vanobatsira tingoona kuti mangwana tasvikako vachatigamuchira here nemanhamba edu nokuti tatobatiswe nhamba kuti nhamba yakati saka tizivi mangwana kuti tichanononoka here pamwe chengu svika mumakuseni toitirwa zvinhu zvedu zvonaka tokasira kuzofamba toenda tonoona mhuri kumusha saka tinotenda saka mai muchairi chimbotavaraitiwe ha ini ndinombayatenda nenyaya yekuti ndazorya ndikafuta pamurindiro zvokwati ndachipayiwa njara asi kuti hapana zvokuita zvatati chiita nokuti tangoona kuti tikankarira zvokundorya kana kuti kuita sei zvatafambira zvinezisati zvaita ndosaka tangozoshinga kuti ngatitange taita zvatafambira takusvika zvaita saka haa ndinozvitenda hangu pazvinguva izvi aikona mabayo unogona zochuchu hautsengi mniomsiyai ukatora zveuchema guys ava ndo vanozokuwana nekuchinja mapamba batoita sei achida kana kunolimita mwana nokuti mwana wedu uyu asi wokuti ndinochatsvaga kuti ndiani iye hapana kuti atimanikidze zvaanoda aiwa ndinotenda mashemarenzi norudo rwenyu mwana tamuona for sure condition yake inoda help saka chido chenyu chirambe chakadero kumubatsira kubva izvezvi kusvikira zvese zvinodiwa kumorgenster tirambe tine one spirit ende ndafarawo kugamuchira muroora wangu waya kuzoona kumba chero ari pabasi namadzi tete ese aripo pokutsikira takatsvukira mumba kwedu munongotoona takatsvukira tauya kuzofarira muroora wedu hatisipo zvokwadi asi mamva kanga ndandambosimudzirwa mhepo samway zvokwadi zvazvashata andazozindabazve samubhekaazotauredu zvaitikira ndoitaurerema okay ndasamudzirwa mhepo from nowhere there's up to now I don't understand nanzi wavhurire chibheke it means kuti waisa something ini ndiri kutovhunika kuti bheke rangu ravhurwa nani kanzi aiwa wavhura bheke saka ndikati aiwa oraiti chivhurai iri bheke zvana ndikusei chini saka modei oraiti bheke iri ndabei waona manje mwana nyama unoida wakwana vasikana saka guys ndo zviripo live stream tazama kuti tiite saka live yarampa network yekunokwa hiti handisi kuti nekuda kwei mabhaa aripo ese but tiri kundirambira tada kumboita live stream asi ndichaita chete ndasvikawo kwenyu alright saka iripo saka vatetitaurai vamwe vacho nangu handisiratete ndiri mining pakuti chi pakuti ndiri mining wani iwo nditova maigroup ndiri maigroup wakuti ndakazovatangira kuuya inechako kumbaiuya nepamusha nendiri kuvhara kungewo ndiri palife ndaisingoona ndisingazoti ndichazobudawo palife aiwa ndinoda kutenda nezvakanakawo zvandaona basa rakanaka riri kubatwa zveshuwa chitova vanoda help ende chandadzidzawo ndadzidza rudo ndakagara pano ndadya nenyama ndaikoniwa ndaguta kwete yenhema ndaguta panyama ndo ndiri chitovawo watovewa aiwa tinotenda nerudo iroro nemwari varamba vachingokupai rudo iroro vangotidzisawo rudo neone love
chitenda chema vari kuita basa rakanaka chose. Unochida ichi? Unochida? Sister, next nechangozwa kuti ndimani? Ndangokutendaiwo. I'm just happy kuva palive. Ndokutendai nezvamuri kuita. Murambe makadaro, murambe muchingodzigira shema cause hazviitwi nevakawanda izvi. Ende zvinoitwa nevashoma. Ende chakanaka chakarambwa nemuroyi. Saka tidangotenda kuti murambe makadaro, rambai muchingoramba muchingoropafadzwa. Pamunobvisa ipapo parambe pachingowedzerwa. Mwari vakuitai zvakanaka. Svika mwana uyu ava right. Mwana tamuona shuwa. Rambai makashinga kuramba muchisapota. Even nyangwe pachikafu taona anofarira nyama kunyanya. Panyama pandichitova motoramba makatoshinga. Rambai makashinga because tonoda kuti adye nyama yaanoda. Vanaka vakatangirwa project yehuku saka vanenge vachizvida. Saka zvakanaka tinotenda. Uchada imwe. Avanotapaka muna kumaunani. Uchada ere imwe. Bye bye guys. Bye.